So ndo pamgoti pandaiudza vana. So vana they only do traditional music. Welcome to Pamgoti Yes, restaurant. thank you. Would you want a table for two? Two, yes. All right, you can have this one. All right, thank you. Okay. I'll bring the menus just now. Okay. All right. Oh yeah. So ndo paje vana. Yeah, I love the place. Yeah, it's nice. Traditional stuff. Right. So All right. here's our menu. Yeah, I ain't to decide out there. I ain't to mbudzi. Ndakudya mutupo wangu manje. Are we ready with our orders? Yeah, I ain't ready. Okay, just white salad nembudzi. Okay, white salad and goat. All right. I mean, what's mine in your rice and dovi and we have oxtail or chicken, road runner. Yeah, road runner. Beautiful. Thank you so much. All right. Let me just bring the food for you. All right, okay. 1 second. I just need to check something. Yeah, I'm cool. All right. 2 minutes. Hello. First idea. I'm going to dirari for my. I'm going to kabibu kam. Saka. Do my diracho aripe. Kasi. Kana. Ndinoti munozongo ndiunzira. Ndinongo ndanafunga kuti mungondunzira. Unongoisaka na muzondo. Mzondo. Mova maina zvokuti nobvaita sepa. Kana mumbudzi yandaoda iyo. Ndokutira zvinobudere mumudzi. Patinozotota manje. Hamugoni kuisa kana muriwo nemapotato. Iwo komadi ngokaisa direct. Kuti munozongoya naro. Kana mchida nongokuzokuunzirai. Alright. Saka ndokupaisa ndokubhibhira mukirani. Karise. Angoti nebe zvako kwandinomuchana but aripo haitaina basa. Ndoatotofunga kuti sanditi tena. Munoya naro. Nokupaisa pamwana ndokudaiso. Ndinoona kuti time yachete yakwa. Pamukona ndichiri kuti ilolo ani mazvo. Alright. Tandotika mutonazi. Nice. Andi pakabuda mari. Alright. Alright, tiripo. Alright. Yeah. Alright. Saka maybe vale tupita se. Vale ndo 14 andi? In 14 achironga ndoenda kumushamuso wa 13. Ndikuenda kumushamuso wa 13 ndodzoka weekend yachinenge richipo. I think kunana 16 ko because mndaranga akati kune mombe zoda kubaiswa kumasho. All right, because nandakauza shamari yangu kuti nini utokuenda out. Watongokodza shamari kuti Ndikuenda out nini? Kuti kuenda out isuzu. Much people fanotanga kutaura nini. That's why we can use the service there. Pamwe tenda kuti ndatese kumusha. Kunobaisa mombe. Nigel, anditi Valentine ndio. But people fanotanga kutaura nini. Ore but tinchiona. Zvinonda kudya mutupo wangu kabana. Tinoera mbudzi. Ndezve kare atete. Thank you. Enjoy your meal. All right. Zvevale tozoro chimuona chikafu. But Nigel, my friends are going out. It's not fair. Vari kuenda out? Vanga vakaronga kabebi. Ndozvandikutaura vanenge vakaita. But pachine time pachine 1 week sha taura chokwadi. Vanenge vakaronga. Madhetse kubaya kwemombe anonetsa kumachinja. Because ndafunga kuti lisa kachinja date racho kaisota vale. Is everything okay? Yes. Yeah. Drink. Thank you so much. Everything's okay. Tingoneka nyaka tisiri kuwirirana zvedu but right. Kuchinja madhetse ekubaya mombe ka. Ende ndinomachinjisa nchiti ndikuitei man. But unoenda this weekend. Achinjenze nchiti kune vale. Unoudzi kune vale but unotsvaga something chekutaura inga inda nyepa 1. Alright. Ndozinzwisisa. But Nigel. Andinda kuudza kuti mama vanenge vasipo. Ndikuzvinzwisisa. Saka it's up to you kuti unotadza kundiona kana mama vasipo kuti toswera tese or else uchiza kuti anobaya mombe. I don't know. I'm just saying anyway. Tinoronga gamu pachine time iripo. But zvekubaiswa kwemombe chinhu chakakosha boy. Muna December pakafa mombe 5.
Ndisi kuramba but ndikuti at least unokosongotsvaka kana munhu anoenda kunobaisa mombe or something I don't know. Ukati ndichisarudze pakati pemombe neweka wakukanganisa wakundisa pakona man. Yeah, aiwa aunyazonzwa kuti wadya. Ndiyo ukasazobika udaizoka. Are we done now? Yeah. Thank you. Yeah. Thank you. Yes. You can also bring the bill. All right, I'll bring it. Times are farmed up. Here's your bill. Okay. All right, if you want to swipe back. All right. Okay. Thank you. All right. Yeah, babe, I think I'm okay done now. Yes. How was it? Great. I want to 14 to go. I don't get every day. All right, 1 second to go. Hey. Koma zokanganwa ka program yedu. Hava. Program yedu. Ndautozo. Ngokunoza kuti chi ndazvikanganwa kuzvikanganwa chikafu chacho zvachandita chativhirika musoro ndanakira zvokuti ndakanganwa kana zvandafambira aisaka chitodzosera itozozvita musi wa14 handiri kudzoka kutozvikanganwa chinoziya zvavo aiwa ndasinakwakudzeka ifanira chikafu chiri jenjerasi ndanakirwa zvokukangana ndadaro ndakubvunzai kapaenda ndachitimirai tipedze mbudzi kuzoipedza kuti ana ari kukubikirai kana maingenja muchato muchaitirwa nani kozi tobika futi muchato pamuchato toronga 14 ndiri panapa pano futi panoitwa muchato sekuti munogona kutoiti maingenja pano muchatira futi pano asakapo ayo toronga ndodzoka pano vandakidzwa takutozozvitafuka budzi musadaro ndokubati harikaini vai hatozviita ndewangu alright pane madetails avangu vachindibvunza like vanoda kuzoita vachifonera vanhu like maclients avo ya saka